Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe Secrets and Confessions. Makadi mukomanashi. Ndine confession yangu yandoda kuti mundipostireo. Mochinja voice rangu. Moviga nechitupa changu. Mukomanashi yangu yakaoma. Muchiona ndauya pano kudai ndiri kutotsvaka urubatsira kuti zvimwe kudai ndingabatsirika. Nyaya yangu yakamira yakadai mukomanashi. Ndiri mukadzi ane makore 29. Ndandakaroorwa. Marriage yangu ikaparara. Zvakaitika ndezvekudai so murume wangu akatanga kuita zvemagirlfriends asingavati pamba. Ndichiti ndikamubvunza kuti why usina kudzoka kumba, haana chaikwanisa kundipindura. Aingondirondoza kuti siyana neni, kana zvepano zvakunetsa sumuka uende kumusha kwenyu. Saka ndakagara mukomanashi mumarriage ndichimboshingirira ndichiti pamwe kudamu zvinhu zvichachinja, but hapana chakachinja. Ndikatombofamba ndichitsvaka mishonga kun'anga. Vamwe vaingotaura kuti ukamudyisa chakati anoita right, ukamudyisa chakati anoita right, but ndakazama zvose mukomanashi. Vavarira nechinango zvazviri zvekuti imba yangu imire, but hazvina kushanda, zvakaramba. And then another issue, nemurume wangu mufirst marriage, though we were having my problems, but nehama vana vamwene vai-contributor futi, because mai vacho ndaiti chero ndikavaudza kuti ndokumbomutaurei nemwana wenyu, mwana wenyu ari kudai. Vaingondoza kuti muroora, kana repano wari guta sumuka uende. Saka zvinhu zvokuti zvakandishungurudza mukomanashi, zvokuti ndakashayiwa chero kuti ndovudzane. Ndadero ndandine mwana wangu anga ane 5 years. Mwana wangu pane paakatanga kurwara. Akarwara mukomanashi mwana wangu zvoti akangotanga kuita like munhu ane pfari, so achingodona, but anga asingapupumi furo sezvo zvinoita munhu ane pfari. Aingodona ogwina like ane mafitsi, but anga asingazobudisi furo kana kuita tsvina sezvo zvinoita munhu ane pfari. Saka zvadero mukomanashi ndakabva ndafamba kuzama kuti mwana arapiwe. Ndakafamba ndoga. Vanhu vemumusha imomo kusanganisira nemurume wangu hapana kana kambomutsa musoro kana kuita basa nazvo kana kundibatsirawo. Mukomanashi ndakafamba mudzin'anga, ndikafamba mumaprofita, ndikapinda pese pandakapinda ndichizama kuti ndisevhe life yemwana wangu, but mukomanashi hazvina kushanda. Vamwene vangu chaivo vanga vasingakwanisi kuti vangondibvunzawo havo, kungondibvunza kuti mwana ari sei kana kungondibatsira vasingakwanisi. Pamba pangu pandandakavakira, it was just 100 meters away from pamba pavamwene vangu. Ndaitobereka mwana ndoenda naye kuna mai kuti ndinovaratidzawo kuti mwana ari sei. Mai vaigona kusabuda mumba mukomanashi, voramba vari mumba, vagokudza kuti ndiri busy. Ndaido ndikasvika pamba vaigona kupinda mubedroom mavo vozvivharira imomo, votaura kuti ndiri busy, ndichambotsvaira mumba mangu ndigogara mukomanashi, ndigogara. Ndaigara mukomanashi nemwana panze ndigosvika pakudzokera, mai vasina kubuda. Ndoti zvimwe padavo kuda vachavuya kumba kwangu vodongorera mwana, vasingakwanisi kuzviita izvozvo. Saka ndakangosvika pakuona kuti panapa ndakangogara kungoshingirira, but handisi kudiwa pano. Vanhu vangabva vandivenga zvekundivenga kusvika nepaextent yekuti iko mwana wavo akagwara havagari kana vazvitarisa kana kundibatsira kana kuita sei. Madhazi iwawo ndichitorwarirwa nemwana, murume wangu aitobuda achitoenda kugirlfriend yake yaigara padhuze, aigara kumashops. Otoenda kumashops ikoko otonoita about a week ariko. Murume wangu aingouya makuseni
achichinja hembe achinda kubasa usiya dzakasviba kuti ndisare ndichiwacha otobuda oenda. Kana achinja hembe ainoita 4-5 days ari ikoko kugirlfriend asina kana kudzoka. Saka zvinhu zvakandibata zvisingamboiti mukomanashi zvikandiafekta nekurwadziwa. Saka ndakazofunga hangu kuti beta ndiite sei ndidzokere kumba kwedu. Muchandiregerawo mukomanashi because ndiri kuita audio yangu ndichifamba ndiri murodhi ndiri kufamba, saka maybe noise ichati one day. Saka ndadero ndakabva ndangoti ko inini beta ndidzokere kumba kwedu. Ndakarongedza hembe dzangu ndikaoneka zvakanaka ndikadoudzwa murume wangu kuti ai ndakuita sei ndakuenda kumba ndakudzokera. Achibva nditi udza vabereki vangu kuti wakuda kudzokera. Saka ndakabva ndagarisa baba namai pasi ndokuvakumbira kutaura nemi. Vachibva vandipa nzeve dzavo ndokugara navo pasi ndokuvaudza kuti ai ndafunga kuita sei. Ndafunga hangu kuti ndidzokere kumba because zveimba zvinoratidza kuti zvaita sei zvaramba kumira zvaramba kuita. Saka vamwene vangu vakabva vangotanga kungopopota vakati he kwaunoenda ikoko usazofamba uchiti ndakarambwa, iwe ndiwe wazvisira imba yako woga. Zvikazodini zvagara zvozikamwa nyika yose kuti varume vagara vanongohura. Itsika yavo varume kuita sei kuhura, hapana chinombovhundusa pakuti murume ahura, but kana uchingohwa kuti unoda kuinza. Saka ndakangobva ndangoti alright no problem. Saka murume wangu akabva nditi ko pahembe dzose dzavatora vhura bhegi rako ubise hembe dzako dzose dzandakakutengera udzisiye pano uinde nedzawakabva nadzo kumusha kwenyu. Ndakangoti alright hazvina kuipa. Ndobva ndatutunura ndobva avhura bhegi rangu ndokututunura hembe dzake dzose dzaakanditengera kubva tichiroorana kusvika kumadhende epamba. Akabudisa akatora akasiya angu madhende anga akashakara wandakabvawo nawo kumusha kwedu ndokusiya madhende iwawo ndo andakatakura ndikaenda nawo kumusha kwedu. Ndobva ndaenda. Saka ndakangoramba ndichingofamba nemwana ndiri kumba kwedu ndichizama kuti panguda mwana anga arikavha akaita nani, but mwana akabva atotanga kuwedzera kubva zvandakabva ikoko kwandandakarogwa. Mwana akabva adotanga kuwedzera, mwana ndokudotaika njere, mwana wangu ndokudotanga kupenga zvezvo kutoti mwana akatopenga kuti ware zvoti hachakwanisi kuti timusiye ari woga kana kuti afambe ari woga because hanga kutoita zvokuti anodya nhunzi, anobata nhunzi achidya chero mapete chero mazongororo. Changoona chichifamba pasi chete mukomanashi aitongotora achidya zvezvo kutoona chero aitoti chero akaita tsvina ndisipo ndaitowana akambura tsvina iya aita sei atodya. Saka zvinhu zvekuti iko zvakandipa stress nedepression at the same time ndichifunga kuti imba yangu yatofa apa mwana wangu ari kurwara. Ndamutakura ndadzoka naye kumba kwedu ndamutakura mwana uya haasi kurikavha ari kungoramba achiwedzera achingoita wese. Saka zvinhu zvakandipa stress zvokuti dzimwe pfungwa dzakambondipa ndifunge kuti beta hangu ndiite sei ndidzokere kumusha kwemurume wangu ndingonotsveta mwana ndimusiye vaonane nemwana wavo, kana kuri kungoti ndo vakamugadzira vazvivhire havo mwana wavo because inini I'm now suffering. Saka ndakagara vabereki vangu vachindishingisa nekundisimbisa. Ndopa ndakazoitawo vamwe madha vandakangosanganawo nawo mukufamba ndikavataurira dambudziko rangu. Ndobva vanditi kune umwe munhu wavanoziva anobatsira. Ndobva vandipa namba dzemunhu uya ndobva ndamucontact. Ndobva ndafamba ndikaenda kumunhu uya anobatsira. Ndobva ndasvika ndobva ndabetserwa mwana wangu ndokurikavha ndokuita right. Mwana apora, mwana ava right. Ndobva ndagara hangu ndobva ndagara kumba. Saka ndakazofonegwa nefriend yangu
ndobva tatotaura achindibvunza upenyu zvakamira sei. Ndopandakangomudza uchi situation yangu kuti situation yangu yakamira sei, plus ndichimudza kuti handisisimo marriage, ndichimudza nekuti marriage yangu yakaparara sei, chii chakaitika. Saka ndobva friend yangu angonditi manje kuti urambe ugere pamba pane vabereki apa iwo une mhuri yako ichida kudya hazvidini hazviiti, but chaunogona kuita unogona kuuya unogona kutsvaka basa woshanda. Saka ndakangomudza kuti nditsvake basa handina kana plan yekuti ko basa ndoriwanepi. Ndambozama kutsvakawo kune vamwe vandoziva nekumwewo kwandoziva kuti maybe ndingawana basa, but basa handisi kuriwana, ndiri kurishaiwa. Saka friend yangu akabva anditi alright, ndichaita sei, ndichakukwidza bhazi wouya kunoku kunyika yevatoro, then ndokutsvagira basa woita sei, woshanda mabasa anowanikwa. Saka friend yangu uyo akabva anditumira mari, ndobva anditengera tiketi, ndobva ndapinda mubhazi ndokuuya kunoku kwandiri kunyika yevatoro. Ndasvika paya akasvika akandigamuchira zvakanaka, akagara neni akanditsvagira basa kusvika ndariwana. Saka zvadero tigere paya, ndaenda kubasa ndichishanda, ndichidzoka pamba pake because akangonditiwo munhu wekuti murume wakewo munhu akabudirirawo. Saka iyewo munhu wekuti atova nemapepa emuno, munhu akushandawo basa riri nani, achitowana ane imba hombe, accommodation iripo. Saka munhu akangonditiko unokwanisa kugara kana uchida kugara neni uchingoshandako uchinda kubasa, because mari yaune uchiwana kuti uzobvisa rent, wobvisa wokwanisa kuchengeta vana kumusha, iwe kunoone uchida chikafu nezvakasiyana siyana. Ndobva ndikangoti alright, tinoita sei, tinogara. Tagara paya handizoti mweya rudzii wakandibata mukomanashi, ndobva ndangotanga kungowa kuda kuchiva murume weshamwari yangu. Ndopandakatotanga paya kutomuaktira chichi. Saka shamwari yangu aigona kuti sometimes aibuda achienda out, aibuda achienda out nebasa. Kana aenda out nebasa, ini ndaisara nevana, then neumwe munin'ina wake angati kurei waigara naye. Then saka ndaiti kana shamwari yangu abuda, vana vaivata muspare bedroom mavo voga, indaivata ndoga because shamwari yangu akandipa rume yangu ndega achitira for the sake of privacy, achinditi wakura uri munhu mukuru, you need your privacy, hapana paungashare room nevana vadiki. Plus wose munhu mukuru sometimes unenge uchida kuita uchi macalls, kana ukawanavo boyfriend unoda kuvata hako uri pafoni uchita macalls neboyfriend yako, so you need your own space. Saka ndakabva ndapuwa bedroom rangu ndiri ndoga. Saka zvadero friend yangu akangotanga achiti anenge achibuda achienda out nebasa, kana kuti sometimes iye panenge ari kubasa ini ndiri kumba, sometimes iye anogona kuenda kubasa murume wake ari off, ini ndiri off. Saka zvinhu zvakuti ndakangotanga kungoaktira murume wefriend yangu, ndichingomuaktira svika murume uya aita sei azviona. So one day friend yangu akanga asipo, atoenda kunhamo, anga ashayikigwa nemuzukuru wake. Ndobva angoti asizvo muchienda kubasa chidini chisarai ndiite sei ndinde kunhamo. Ndobva ndasara pamba paya nevana nemurume wake. Mausiku hamenoti ndakangobatwawo nemwe yavani, kana kuti zvivindi vani zvakandibata, kana kuti zvivindi izvozvo ndakazviwanepi mukomanashi handitombozivi. Ndakangomuka pakati peusiku, ndobva ndapinda mushawa, ndobva ndageza. Ndapedza kugeza ndobva ndazora mafuta ndokumonera tawel rangu, katawel kaya kandomonera kana ndichibuda mushawa, ndokungomonera katawel kaya. Ndobva ndanonoka padhore yebedroom yefriend yangu, murume wake akavata oga. Saka akavhunza kuti ndiani, ina ndakupindura, ndakaramba ndakanyarara. Ndobva ndangoita sei, ndobva ndangoramba ndichinoka, ndobva abuda. Saka paakavhura door, I didn't give him a chance. Ndakabva ndatongopinda mukati
ndobva ndatanga kuita sei, ndobva ndatongotanga kumusejusa ndichitaura naye ndichimusejusa paya kusvikawo murume angoitawo atongoitawo Norway, ndobva ndasvika pakurara naye. Saka ndenda munhu wekuti iko chero kana friend yangu iripo ndikaenda kubasa ndaitodzoka sometimes kana ndichizati murume wake ari kumba, because murume wake kazhinji munhu anoshandira, he works from home, nguva zhinji anenge ari pamba. Saka ndaitingodza ndichisati murume wake ari kumba indotombonzvenga kubasa kana palunch chaipo ndaitodzoka, because ini ndakaona basa restay in, ndakaona basa restay out ipapo muarea matinogara. Saka ndinoita ndichienda kumba, saka pamba padhuze zvekuti iko ndinokwanisa kuti chero palunch I can escape ndikabuda ndikadzoka kumba. Saka ndanda kungozvita a habit yekuti iko palunch ndinodzoka ndouya ndoita zvandoita nemurume wake ndodzokera, because vana vanenge vari kuchikoro. Saka zvinhu zvakangoramba zvichienderera mberi, but murume uyu haana kana one day raakambogara andiudza kuti anondida. Saka ndakazosvika pastage yekuti ndakabatwa nemweya usiri womukomanashi, ndikafunga kuendera friend yangu kun'anga. Ndakaenda kun'anga ndikanotaura nyaya yangu, ndobva vanditi iko ndinotora chipfeko chake chemukati ndiviye nacho. Ndakanotora chipfeko chake chemukati ndobva ndaenda nacho kun'anga iya, ndobva chipfeko chiya chanogadzigwa. Chipfeko chiya chanogadzigwa ndakabva ndachidzosegwa, ndobva ndapiwa nenyanga yandakapiwa mukomanashi nen'anga iya. N'anga iya yakanditi ko nyanga iyi ndinoitora ndosvika ndonoisa pasi pemubhedha wefriend yangu paanovata. But nyanga iyi yanga yakaita nyanga, but chakaita like zvakaita chihoko, so vanoziva hoko yakaita like shape yenyanga, so but kana wakachitara chakaita chinyanga but chakaita chihoko, so ndobva ndikanzi chunhu ichi ndinofanira unochisa pasi pemubhedha, ndonochisa pasi pemattress, ndomeka sure kuti chamira zvakanaka chakatarisa pai kunobaya kuya kwakatarisa mudenga. Mukomanashi ndakatora nyanga iya ndikatora nebhurugwa riya ndakanzi ko ndinonorisunga ndoriviga pandinoriviga ndakarichengetedza rine zvaraiva nazvo pakati. Ndobva ndaita sekudero, ndobva ndanoisa nyanga iya pazasi pematress, pamusoro pebhesi pazasi pematress, ndobva ndanoisa nyanga iya yakatarira mudenga. Saka ndakatoita zvezvokutotaimira kuti musi wandakaziva kuti murume wake abuda kumba hakuna munhu, because indi ndaisara nemakey kuitira kuti pandinouya kulunch kana ndikakurumidza kuchaisa ndikwanise kuenda kumba. Ndobva ndanovhura door ndokunopinda mubedroom yefriend yangu ndokunoisa chinhu chiya, ndobva ndaisa semaudzigo andandaitiwa, ndobva ndabuda ndokudzokera kubasa. Hakuna munhu akambogara andisuspecta kana munhu akambogara afungira anything, ndobva tagara. Saka takazoti one day titori mumba takagara, ndobva friend yangu angoita zvezvoti akaridza mira akati maiwe, ndobva ndikati akochi zvikanzi ko ndabayiwa kumusana, ndokunge pane chinhu chaita sei chandibaya. Ndikati uri kunzwa mabayo here? Ndobva akati aiwa hasi mabayo, but chinotova chunhu like ndabayiwa like munhu atungwa nemombe, but kutungwa kwandaita kumusana ndikuva kuti zvanondidhuma mwoyo. Ndobva atotanga kuita sei zvazvo kufemereka, achifemerekera pamusoro. Indo pandakati hatimutorei timuendese kuchipatara. Murume wake paakatora mota ndobva tamhanya naye kuchipatara ndokunoadmitiwa kuchipatara. Ndobva vamutarisa everything, vakati everything is fine, everything is okay. Anoita sei? Anoita ball. Saka achiri muchipatara imomo akabva atanga zvazvo kungobleeda
non-stop achingobleed but ropa racho raibuda zvishoma nezvishoma chiti pamwe kudachi richapera. Ndozvakangotaurwa nemanesi vakati pamwe kudachi rinopera akubleedha kuya kunombomira kusvika vamupa medication iya haina kushanda achizodischargiwa achiuya kumba. Murume wacho akatombozama kumuendesa kumaspecialist kuti anotarisiwa but hapana chakabatwa. Saka enda kangogara ndichitongoti kurwara kuri kuita friend yangu ndini ndakaita sei ndakazvikonzeresa. Saka patime iyoyo murume wake akamboratidza kuva akabatikana kuita stress nedepression yekuti mukadzi ari kurwara, because to be honest vanhu ava vaidanana zviya zvekudanana. Ende murume uyu tichita musika waka munhu akangoitirawo zvokungoti munhu anga asangana nemiedzo but family yake aida family yake zvaingovawo zvemusikawo. But mukomanashi pandakasvika mumba imomoka ndakaparadza. I made sure kuti I have destroyed everything. Apa ndichizviita ndakarwadziwa, handisiwo ndakapindwa nemweya yavanhu because ndakatanga kuona kunge friend yangu kunditora kwakaita ndigare naye munhu wekuti aida kundidadira because ndandamuudza situation yangu yandaivere. Saka kunditora kwaakaita ndakazvitora kunge pride yekuti aida kundiratidza kuti iwewe since your marriage didn't work inini I'm enjoying. Saka ndaiva nebitterness yekumashure ndichiti ndikavavona vari vose vachifarawo vachiratidza kuti vari kunakirwa sefamily ndairwadziwa ndichifunga kuparara kwakaita imba yangu. Saka zvinhu izvozvo ndoona sokuti past yangu kukipa oni ichindihanda kwayakaita ndozvakakonzeresa ndisvike pakuita utsinye hwandakaita. Then friend yangu ana kuzopora mukomanashi akangoramba achirwara kusvika adzosegwa zvemuchipatara. Aingotiko ndakabayiwa, ndohwati pamwoyo pangu pakaita sei pakabayiwa kubva kumusana kusvika kumwoyo ndiri kuona ndakaita sei ndakabayiwa. Saka akazoti one day ndobva ataura nadhokta ndokundifonera zvikanzi kuuya kuno friend yako ari kuda kukuona, ari kuda kutaura newe. Saka ndakabva ndamanya ndokuenda kuchipatara kuya. Ndichisvika ndiona friend yangu ndobva friend yangu angondibvunza mashoko ekungoti saka washinga. Ndikamubvunza kuti ndashingei, zvikaisaka watoshinga here. Friend yangu ndokutoparara kwaakaita achibva ashaika ndokufa ndokuenda kuburial yake. Ndobva friend yangu avigwa. Apa inini manje kuti ndichidzoka ndakabva ndadzoka kuno kuSouth Africa, but kudzoka kwandakaita handina kuda kudzoka ndichinanga mumba make. Ndakabva ndataura nemurungu wangu ndokumbokumbira kuita sei ndokumbokumbira kugara kubasa. Ndichigara kubasa but ndaipota ndichienda kumba kwake ndichita like munhu ari kuenda kunocheka vana. Saka zvinhu zvaunongoti ndakaramba ndichingozviita ndichingorera ndichita like ndiri kunyaradza murume wake for the loss of mukadzi wake chichi. Saka pandakazoona kuti murume akuita achirikavha achizviaccept ndo pandakatanga kuenderera mberi neunhu hwangu. But manje ndakazoti after 2 years ndichidanana nemurume uya ndakatadza kumuconvinsa kuti tinge tichita sei tichiroorana. Zvekuroorana akaramba. Chaakangobvuma chete ndechekungoti tingoita zvekudanana tichijola, because ndaiti ndikataura zvemarriage aitaura zvokuti haasati ava ready kuti tipinde mumarriage. Saka manje ndakatozongotanga kuti ndakavata paya ndichirota friend yangu ndichimurota akabayiwa nenyanga kubva kumusana. Nyanga iya yakabudikira pamwoyo achivhinza ropa achichema singaiti. Saka hazvina kugumira ipapo mukomanashi. Nanhasi ndo zvinhu zviri kungonditambudza. Ndinoona friend yangu achiuya kwandiri akabayiwa nenyanga
kubva kumashure. Nyanga iya yakanobuda kumwoyo achichema singaiti, akatsvuka ropa pamberi pose apa achiratidza kuti she's in pain. Apa manje kuti nditaure dzimwe dzenguva ndinodoita sendorota but ndisina kuvata, ndakatogara ndakashunura so ndotongokaruka ndavhunduka apa kuti ndinde kumusha manje ndiri kutya kuti ndikaenda kumusha ikoko zvinhu izvo zvikaramba zvichinditeverera ndichaita sei. Vanhu vachagumisira vakuita find out vagoziva kuti pakufa kwakaita friend yangu ndine chekuita. Saka ndiri munhu kungoti ndava kungoramba ndiri kunoku kunyika yevatorwa kwandiri ndichingondeya ndichitambudzika kushayiwa kuti ndoita sei. Kun'anga iya ndakadzokera ndikanotaura naye ndikamuudza, akangondiudza kuti handichawaida kuti murume ave wako. Ndikati zvikaiko inini ndozvandakakugadzirira, the rest hazvichadini. Saka mukomana achimuchiona ndichikuitirai audio izvezvo ndiri pakutambudzika izvezvo, handitombozivi kuti ndoita sei, handizivi kuti ndoita sei. Ende kutotaura chokwadi chaicho ndingadokuudza kuti friend yangu ndiri kutomuona live, ndiri kutomuona. Kurota hazvo zvangovawo zvekurota because zvekurota izvo handisi kutombovata, kuvata kwacho hakusi kutomboita, hope dzacho hadzisi kutombouya. Saka kumwe kwacho ndikati kurota ndichitonyepa, ndiri kutomuona mukomana achiuya musikana uyu achindivinga. Chero ndakavata usiku murumu mangu ndinotongomuona, asi kuti pandinoti pembeno ndoita so ndandichirota, kana kuti semunhu wandinoziva kuti akafa brain dzangu dzinozvodza kuti pamwe ndandichita sei ndandichirota. But mukomana chikokudzai chokwadi ndatambudzika. Hanzvadzi yangu, ndokumbirawo kuti kana pane pamunokwanisa kundiwanira help kana kuti mune zvamungaita kuti ndibetsereke ndakukumbirawo manditsvagirawo help fast because ndingafa, kufa chaiko rufu chaiko, kufa kusiya vana vangu vachitambura. Ndotenda kana maposta mundiudze, nditori pachannel penyu izvezvi ndicharamba ndichingoteverera mucomment section. Vedare, that was a WhatsApp voice note randakatumirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. I'll be back with another episode.